Andi mazvinzwa. Amen. Amen. Mazvinzwa. Kuti BC Vatican. Vatican chi? Roma. Ya, saka panoda kuti Mwari vanyaso tibatsira zvakanaka nai. Yes. Uye ndinotenda kuti vachatibatsira. Yeah. Amen. Amen. Pane mashoko akanyorwa so. Anotanga achinzi zvino kudenga kwakaonekwa chiratidzo chikuru ichi. Amen. Amen. Revelations chapter 12. All right. Regaita timboita kuti vanozonzwa mumashure vakuzonzwawo. Hallelujah. Amen. Pane mashoko akanyorwa Jona achiratidzwa zvinhu zvari mumweya. Yes. Amen. Amen. Anoti kudenga kwakaonekwa chiratidzo chikuru ichi. Obva atsanangura chiratidzo chacho. Ndoda chiratidzo chikuru ichi. Revelation chapter 12 verse number 3. Yeah. Ipapo kudenga kwakaonekwa chimwe chiratidzo ichi. Kudenga kwakaonekwa chimwe chiratidzo ichi. Tarira shato huru tsvuku. Yatanga kunzi chi? Shato huru tsvuku. Amen. Amen. Shato yanga yakadi. Ine misoro minomwe. Yave nemisoro minomwe. Nenyanga dzine 10. Nenyanga 10. Napamisoro yayo korona nomwe. Pamisoro 7 payo nemacrowns 7. Misoro yenyoka. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Right. Ande imberi ndichana. Ruminda rwayo rukakuya chetatu chenyeredzi dzekudenga. Muswe wenyoka iyi uri kunzi wakakwewa 1/3 of the stars of heaven. Ndekudzikandira pasi panyika. Ndobva 1/3 yemastars eheaven yakandirwa pasi panyika. Ndinoda kuti ungoteerera mataurirwo aitwa nyaya iyi. Apa tikuta nezveshato handi? Yes. Amen. Amen. All right. Shato iyo ikamira pamberi pomukadzi wakanga ozvara. Shato ikamira pamberi pemukadzi akanga ozvara. Kuti iparadze mwana wake kana azvara. Kuti iparadze mwana wemukadzi uyu kana azvara. Akazvara mwana womukomana. Mukadzi haana kumira kuzvara, haana kurega kuzvara. Yes. Akazvara mwana mukomana. Unozofudza marudzi ose netsvimbo yedare. Basa remukomana uyu nderekuti kana azvarwa nemukadzi uyu anozofudza marudzi ose evanhu netsvimbo yesimbi. Kureva kuti mukomana uyu kana azvarwa anova mufudzi. Yes. Achifudza marudzi ose api? MaJews nemaGentiles. Anoshandisa chii? Anoshandisa tsvimbo yesimbi. Yes. Tsvimbo yesimbi anoidirei nokuti haityoki. Kana isingatyoki inogara forever. Saka anogara ari mufudzi forever mukomana yeye. Ndiye ada kuurayiwa neshati. Mukadzi achimbomuzvara kudai shati yati achimbozvarwa ndobva ndauraya. Amen. Amen. But haana kuzomuuraya. Mwana wake ndekutorwa kuna Mwari. Mwana mukomana uyu ndobva atorwa ndobva aenda kuna Mwari. Nekuchigaro chake cheushe. Ndobva aenda kuchigaro chake cheushe. Saka nyoka inogona kumuuraya. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Number 6. Number 6. Mukadzi akatizira kurenje. Mukadzi ndobva atizira kurenje. Paakagadzirirwa nzvimbo naMwari. Kurenje uku akanga agara akagadzirirwa nzvimbo naMwari. Kureva kuti Mwari paakasika denga nenyika akasika nedhezeti iri. Dhezeti iro rakarisikira kuti mukadzi uyu azotizirako kana Satani atava kurwa naye. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka akatizira kurenje kwaakagadzirirwa nzvimbo naMwari
kuti vamuchengete ikoko mazuva nechuru chine inoita 1260 days. Yes. Mukadzi akachengetwa murenje. Haleluya. Amen. Tanzwa kuti nyoka nemukadzi nemwana mukomana ndonyaya homberi baba. Yeah. Amen. Amen. Ndovapozaita nyaya yechifo renje. Amen. Amen. Right. Number 7. Yeah. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Kurwa kwakavapo kudenga. Mikairi navatumwa vake. Mikairi navatumwa vake. Vakarwa neshato. Vakarwa neshato iye tsvuku ye. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Takabona apa tadudzirirwa chinhu chekutanga 1. Amen. Amen. Chokuti nyeredzi 1/3 yakatorwa neshato vanga vari vatumwa. Yes. Saka 1/3 yemasters yakatorwa nemuswe wechato maangels ndo vakuru vavari kurutirwe chato. Amen. Amen. Yes. Number 8. Number 8. Vakasakunda but havana kukunda nenzvimbo yavo haina kuzoonekwa. nenzvimbo yavo haina kuzoonekwa kudenga, havaende kudenga zvachosa. Yes. Amen. Amen. Yes. Zvino shato huru yakakandirwa pasi. Shato iya huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare. Iyo nyoka yekare inonzi Diabolos na Satani. Munyengeri wenyika yose. Saka takunzwa kuti nyoka yadudzirwa. Haleluya. Amen. Soka nyoka ndiani? Satan. Ndi Satani. Yes. Haleluya. Amen. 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 Ukazoenda nenyaya kumberi unanzwa nyoka iyo iri kunzi Diabolos na Satani pachapter 13 yakunzi ndo chikara. Amen. Amen. Chakanga chine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Ndiananga ine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Inyoka yekare. Nyoka yekare ndiani? Satani. Haleluya. Amen. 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 Saka 81st chikara ichi chaiva chiri kudenga ndobva chazokandirwa panyika, ndobva chaita ugaro hwacho panyika. Saka chakazomanifesta futi chakubva mumvura. Mvura yanzi ndo vanhu vazhinji. Hey. Haleluya. Amen. Rega unzwe manyoro rwakatiwa shoko raMwari chapter 17 yazvakazaro. Unzwe manyoro rwakatiwa shoko raMwari. Ndoda kuti uverenge verse number 8 ita chikara chaivapo. Ndoda verse inoti mvura zhinji yavaona. Haleluya. Rekedza ndiitsvage. Alright, bvira panonzi ipapo mutumwa akati kwandiri. Revelation chapter 17 verse number 7. Ipapo mutumwa akati kwandiri. Mutumwa akati kuna John, washamiswa neiko? Washamiswa neiko? Ndichakuudza zvakavanzika zvomukadzi. Ndichakuudza zvakavanzika zvomukadzi nezvechikara chinomutakura nemisoro minomwe. Nezvechikara chinomutakura nemisoro minomwe nenyanga dzine 10. Alright. Kanzi kwakaonekwa shato yakanga ine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Pane papo ndichakuudza zvomukadzi nechikara chinomutakura chine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Chikara chine misoro minomwe ndiani? Satan. Inyoka huru yekare inonzi Diabolos na Satani. Saka Diabolos na Satani ndiye anotakura mukadzi uyu. Haleluya. Amen. Yes. Chikara chaona chaivapo kare hachichipo. Hachisipo. Chada kukwira chichibva mugomba rakadzikadzika kundoparadzwa. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita omubhuku yeupenyu kubva pakusikwa kwenyika vachashamiswa kana vachiona chikara kuti chaimbovapo hachichipo uye hachizoipo zvachose. Yes. Amen. Amen. Nokuti chakubuda chichibva mugomba rakadzikadzika chakuenda kunoparadzwa. Kana chaparadzwa hachichazoipo zvachose asi chaimbovapo. Yes. Chichitogara kudenga. Haleluya. Amen. Saka tiri kunzi chikara ndiDiabolos.
ndo chikara chine musoro minomwe nenyanga dzine 10. Saka ndo chinotakura mukadzi uyu according to Revelation chapter 17. According to Revelation chapter 13, chikara chakapa masimba acho. Hanzi nyoka yakapa masimba kuchikara nechigaro chayo cheushe. Vanhu vakanamata chikara nokuti nyoka yakapa simba rayo kuchikara. Amen. Haleluya. Saka tine zvikara zviviri zvekutaura. Kune chikara diablos. Amen. Asi hazvisi zviviri zviri kuitika nekuti Satani ndiye ari kuchinja. Amen. Anouya senyoka, ouya sechikara chinobuda mugungwa chiine muromo weshumba nemuviri wembada nemakumbo ebere. Ndo mumwe chete anongochinja kudai nokuti anoshanduka. Yes. Haleluya. Amen. Saka chikara ichi chakapa simba. Izwai, Satani uyu akapa simba kune chimwe chikara. Kuri kuzokanzaiya chikara yavhaikaka. Kune chikara chakabva panyika chakauya after chakabva mvura. Asi Jona achidudzira anoti mvura zhinji yaona ndo vanhu. Amen. Neuwandu multitudes and nations. Saka ndwapataurwa zvinhu zvinani zvitatu kuti vanhu, multitudes and nations. Zvinhu zvitatu here. Haleluya. Chiri kunzi vanhu vari kutaurwa neuwandu hwavo. Vanhu vakawanda ndidzo nyika dziri pasi pana. Saka chinhu 1. Saka chikara ichi chakabva muvanhu. Amen. Nokuti zvakazarwa noti mvura zhinji yaona ndo vanhu. Mabuda chikara ichi chabuda muvanhu. Haleluya. But Daniel achiona chikara ichi akachiona chichibuda mumvura achiprofita. Asi pachaibuda mvura chamasiri 1 zvanga zviri zvikara zvitatu kwozoita chimwe chechina. Zvitatu Daniel akazvitsanangura akachimwe chakaita seshumba ndo chakatanga kubuda. Chechipiri chakaita sembada. Chechitatu chakaita sebere. Ndo vakazoita chimwe chechina chaanoti ichi handa kuchinzwisa changa chine mazino esimbi. Haleluya. Amen. Ya, zoreva kuti kana taakutaura nyaya iyi tinofanira kuva very spiritual. Yes. Kuti taure vanhu zvinhu zvavazvizive nekuti zvinhu ndezvemweya. Yes. Haleluya. Nyaya dzese dzikuta kuti chikara mweya. Haleluya. Ukaona zvakazarurwa chapter 12 nechapter 13 nechapter 17 zvinotaura chinhu 1. Haleluya. Asi chapter 17 ndo yakatanga kutaurwa nezvayo. Daniel Jona achiratidzwa zvinhu zvanga zviripo denga nenda sazvamba zvokuti Jona akatoona kune chapter 17. Haleluya. Madzimambo 10 aya aitungamirwa aipa simba ravo kuchikara achirwa negwayana. Gwayana richirwa riine vatsvene varo. Ndo zvakataurwa naJoni zvakazarwa chapter 17. But pana chapter 12 ndo patanzwa achiti kurwa kukuru kwakava pokudenga. Michael aine vatumwa vake. Ndigwayana ari kurwa aine vatumwa vake. Haleluya. Saka hondo yakataurwa naJoni kuna zvakataurwa chapter 17 yakatorwiwa akaitaura kuna chapter 12. Ende hondo yacho yakazwa kudenga. Ndo inonzi hondo yaMagedoni. Verse number 14. Yakatorwiwa. Satani akatokundwa. Zvakazarwa 17 verse number 14. Haleluya. They will make war against the lamb, but the lamb will overcome them, because he is Lord. Yes. Michael navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ine vatumwa vayo. Asi havana kukunda. Why? Because the lamb is king over kings. Yes. Saka yakarwiwa honde. Haicharwiwe. Haleluya. Saka vanhu vanesana first world war baba. Hazvina chekuita nesecond world war. Hazvine izvi. Haleluya. Second nefirst world war dzakarwiwa panyama pachienda futi. Iyi yakarwiwa nomweya pachishandiswa munondo womweya. Iro shoko raMwari. Saka this is a spiritual war. Haupinzi vana Russia. Musawedzere. Haleluya. Pamashoko aya. Amen. Yes.
Saka kana takududzira yes tikati chikara chiri kutaurwa mushoko raMwari iVatican tinenge tati putsei. yeah amen. Vatican mukadzi yes akatakurwa nechikara. yes Vatican hasi chikara, mukadzi yes akatakurwa nechikara. yes Anonzi akadhakisa madzimambo ese enyika newaini neupombwe hwake iye mukadzi. yes haleluya haleluya amen. Aiwa Vatican hasisiwo chikara ba, mukadzi. yes Saka Vatican mukadzi. yes amen. Ndiye akapiwa simba nechikara. Madzimambo enyika yese akaita upombwe naye. yes Kuri kunzi kuita upombwe hakusi kurapa bonde. haleluya. Saka nyaya cheno tototi Mwari watotibatsira. amen. Munoziva kuti pakutanga Israeri yakambosarudzwa naMwari ikava mukadzi waMwari, ndobva yatororwa naMwari paMount Sinai. amen. Pakaitwa sungano paya Mwari wairoora mukadzi paya, nekuti tinonzi sungano yemereji. Unonzi kwavakudza Jeremia kuti Israeri yakaputsa sungano yangu kunyange ndakanga ndiri murume kwavari. Saka paifamba Jehovha naIsraeri paifamba murume nemukadzi. Ndozvairehwa naMwari paakasika munhu nemukadzi uko, achinzi akavasika murume nemukadzi nemufananidzo waMwari. haleluya. Saka murume nemukadzi ndiani? NdiJehovha naIsraeri. Jehovha naIsraeri ndiani? NdiKristu nechechi, ndo Adamu naEvha. haleluya amen. haisanyaya toda kutaura iti, asi mbovhura vaEfeso chapter 5 unge Pauro aitidzira nyaya. haleluya. Iye kunzi Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, akavasika murume nemukadzi nemufananidzo waMwari. Saka chinonzi image of God, murume nemukadzi ndo image yaMwari iyoyo. Saka Mwari airatidza paya kuti ini mumweya ndiri murume nemukadzi, kureva kuti aiti I am head and body. haleluya amen. Hamuna kuzwa mashoko emweya akataurwa naAdamu. Mwari atora rumbabvu pana Adamu, ndobva aenda narwo navanoita mukadzi, ndokudzoka nemukadzi kuna Adamu akavata hope huru. Adamu achimuka pahope huru achiona mukadzi, ndobva ati uyu inyama yenyama yangu nepfupa remapfupa angu. Ataura chirabwe. haleluya. Nyama yenyama yako nepfupa remapfupa ako chi? It's your body. Nokuti your body is made up of flesh and bones. Saka Adamu akati kuna Eva, this is my body. Saka Jesu akatorawo chinhu akati this is my body. Ndobva Pauro azodudzira kuti the body of Christ is the church. Saka church muviri waKristu. Muviri waKristu ndiye mukadzi wake. Nokuti Pauro kuvaKorinde chapter 11 anoti murume ndiye musoro wemukadzi nemukadzi ndiye muviri wemurume. Saka Adamu akati kuna Eva, this is my body. Mashoko akazotaurwa naJesu angataurwa naAdamu. amen. haleluya. Ukaverenga Luke chapter 3 verse number 38 inonzi Adamu akanga ari mwanakomana waMwari. Saka Adamu naKristu ndo ari kufananidzwa. Munhu wokutanga Adamu akatiwa munhu mupenyu, Adamu wokupedzisira akatiwa mweya unopa upenyu. 1 Corinthians chapter 15 verse number 46. haleluya. Saka Adamu wokupedzisira zviyani ndiKristu akaitwa mweya unopa upenyu, ndosaka akauya kuzoponesa vanhu. He is spirit. Saka chapter 5 verse number 25, Ephesians chapter 5 verse number 25. Pauro aitaura nyaya iyi. Imi arume Arikuti ana arume anotenda, idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadawo kereke, kana Kristu akadawo kereke akazvipa kwayo. Saka iwe ukada mukadzi wako uri muKristu, uri kufanana naKristu akadawo mukadzi wake. Mukadzi waKristu ikereke. Iwe kana wada mukadzi wako unomushandira, waenda kunomuroora, ugouya naye pamba, ugomushandira kusvika afa. Saka Kristu akadawo kereke akazvipa nekuda kwayo. amen. Kureva kuti akaisenzera. Mukadzi haangotorwi mahara. Hakuna munhu anotora mukadzi mahara kunze kwembavha. haleluya amen. Mukadzi anorohwa. Ndosaka wakaona Abhurahamu akuda kuti Isaka aone mukadzi,
akadaidza muranda wake akati ndauda kutuma bari ndisaenda kutuma tanga basa ruoko rwako pasi pechidya changu apa ubate ndobva aisa zvikandisvipika mhiko yei yekuti hauzotoreri mwana wangu mukadzi kuvatorwa asi uchaenda kuimba yebaba wangu unotorera mwana wangu mukadzi ikoko uri kuona chiprofitai saka Abraham anga asingadi kuti Isaac atore mukadzi mutorwa sezvo munoitaimi kuti kana mukatora hama kuti pakutoda cheka ukama aiwa hapadi cheka ukama ndo zvinofanirwa haleluya saka muranda waAbraham akapika kuna Abraham akati handisi kungonotsvaka kumwe zvikanzi right chienda kuimba yababa wangu kumba kwaNahori haleluya Nahori akanga ari munin'ina waAbrahama baba vamwe chete saka mwana waNahori ainzi Rebheka ndiye akatorwa nemwana wakwaba mukuru ainzi Isaac hanzvadzi nanzvadzi ndobva varoorana zvabvepi iye Abrahama pachake akambenge atorawo Sara hanzvadzi yake akasvika kuna Abhimereki akati iye hanzvadzi yangu akutya kuurayiwa nokuti aranga akanaka paive nempama haleluya ameni ndobva ati hai hanzvadzi yangu Abhimereki pakuda kunotuvhevhetedza Sara ndobva Mwari wamuti iwe mukadzi wauri uda kubata usiyana naye amen nekuti murume wake muprofita saka yaurida kuita yaneziva unoudza dambudziko munyika mako nekuti munhu wemukadzi womunhu haleluya Abhimereki akaenda kuna Abrahama akati naiwe ko wakandinyepera sei kuti hanzvadzi yako ndandondoti ndaona mukadzi akanda kutoti unoteta tsano zvino ndaona Mwari vandimukira kwase akasina kutuza kuti zvikanzi ndaive raiti iye hanzvadzi yangu mwana wababa vangu asi takasiyana kumadzimai ndiye akazowanikwa neni kuti ave mukadzi wangu haleluya saka Sara yaiva hanzvadzi yaAbrahama same blood ndiye akawanikwa akaita mukadzi waAbrahama Isaac anotora hanzvadzi yake mwana wakwaba muni same blood kuti aite mukadzi wake haleluya Jacob mwana waIsaac anotora makadzi 2 vana vahanzvadzi yamai vake vana mai nini Rea naRachel ndivana mai nini vana vaRabhani Rabhani yehanzvadzi yamai vaJacob haleluya ameni ndo vakava vakadzi vake ndo vabereka 12 nations 12 tribes of Israel 12 tribes dzaIsrael dzaberekerwei akanga asina simba rekuita vamwe vana here zvaakagumira pa12 aiwa aino naro 12 chaiva chiprofita chakanga chakaitwa naMwari kudenga kuti akanga akavaka guta dzvene rinonzi Jerusarema riine mageti 12 nefoundation 12 saka Israeri ari kuratidza zviri Jerusarema riri kudenga kuti muJerusarema munogara 12 tribes ameni abereka 12 tribes Jesu ndobva azouya ndobva asarudza varume 12 ndobva vaita vaapostoli ameni vaapostoli 12 ndevei unonzwa John achiti guta dzvene Jerusarema rinobva kudenga ranga riine foundation 12 nepamusoro pemafoundation pakanyorwa mazita evaapostoli 12 vegwayana saka imwe foundation yedu yakanzi Simon Peter imwe yakanzi John imwe yakanzi James imwe yakanzi Bartholomew ndo maapostoli 12 vari pa12 foundations the new Jerusalem Revelation chapter 21 verse number 14 hallelujah amen the wall of the city had 12 foundations the wall of the city had 12 foundations and on them were the names of the 12 apostles and on these foundations were the names of the 12 apostles of the Lamb saka wakatarisa guta iri rinonzi neshoko raMwari kwakwira mashure mbichana ranga riine masuo 12 12 gates nepamusoro pesuo rimwe nerimwe pakanyorwa mazita emarudzi ane 12 aIsraeri saka pane rimwe gate paka pakanzi Rubheni pamusoro palindwa pamwe pakanzi Simeon pamwe pakanzi Judha pamwe pakanzi Benjamin pamwe pakanzi Joseph pamwe pakanzi Gadi pamwe pakanzi Dhani but Dhani munoziva kuti akazobviswa haleluya Dhani akazobviswa ndo pakazoiswa Manase mwana waJosefa haleluya why nekuti Dhani akanga akwira kuwato wababa ndobva abviswa haleluya saka ndo pari kuti Judas Iscariot asadza kuti 12 apostoli anozobviswa toenda Matiya haleluya saka 12 usatambe nayo haisi figure yakangofungwa 12
Amen. Ndio saka wakanzwa Jesu pakauya pana chapter 11 akasvika kuti kopasi hapana maawa 12 Yes. and are there not 12 hours in a day? Saka day harina 24 hours ba rine 12 nekuti ukaisa 24 hours wakuita against shoko raMwari rakati vaapostoli 12 mafoundation ekuta mangani i12 saka pamafoundations ekuta panowanikwa vaapostoli 12 Pauro hapo ipapo. Amen. Nekuti ukaenda kunoverema vaapostoli Pauro ndoisi 13 saka hakuna guta rine foundation 12 saka Pauro hawanikwe po foundation panowanikwa 12 wekwaisraeri. Amen. Ndo vakanzoendai kumakwai akarashika imba yani yaisraeri kana kuri kuhedhen ndichamutsa mumwe achaenda kuhedhen. Saka hedhen hawanikwe po foundation. Amen. Vanowanikwa kuno kumusoro kwemba iri kuvakwa saka navakupinda. Haleluya. Amen. Vanopinda namagedhi 12 magedhi acho rangarira kuti ndemweya. Amen. Haleluya. Nevanhu vanopinda muguta havasi venyama ndevemweya saka vanopinda pamweya. Saka kunze uko kana vajudha vapinda nemagedhi avakagadzirirwa naMwari kunosara mujudha wana ari panze apo. Ndo muigumo weguta. Uyu ndo mugumo weguta kurutivi rwekumusoro. Kurutivi rwekumusoro tsanga dzine zviuru 405. tsanga dzine zviuru 405 1450 pakuyerwa kwazvo. Masuo eguta magedhi eguta anofanirwa kutumidzwa mazita amarudzi aIsraeri. anofanira kutumidzwa mazita emarudzi aIsraeri. Masuo matatu kurutivi rwekumusoro. Masuo matatu kunopi anoti suo raRubheni, rimwe suo raJudha, suo raJudha, neuye suo raRevhi. ndo ari kunopi kurutivi rwamabvazuva kueast kweguta reJerusarema. Tsanga dzine zviuru 4,500 450 tsanga nemasuo matatu anoti suo raJosefa, rimwe suo raBhenjamini, nerimwe suo raDhani. Kurutivi rwezasi kusouth suo raSimeoni, rimwe suo raIsakari, suo raZebhuroni na suo raZebhuluni. Kurutivi rwamabvazuva tsanga dzine zviuru 4,500 yes namasuo matatu anoti suo raGadhi, suo raAshari, uye suo raNafutari, nesuo raNafutari. Vapana 12 tribes of Israel. Saka zvakazarwa kutaura kuti pakanga pakanyorwa mazita emarudzi anogumi nemaviri aIsraeri pamusoro pegedhi rimwe nerimwe aidudzira izvi. Saka 12 haisingoti inhamba yekungofungwa nevanhu, ine zvayaitaura. Haleluya. Yaitaura New Jerusalem. Saka foundation are 12 apostles. Amen. Pauro ndiye mwana waBhenjamini. Saka navahedheni vaakupinda muguta. Pauro anoti teerai ini nokuti ndinoteera Kristu. Saka naPauro achipinda muguta anopinda negedhi raBhenjamini nokuti mwana weimba yaBhenjamini. Saka vakaparidzirwa naPauro kana mweya yavo yaakupinda inopinda negedhi raBhenjamini nokuti pasina Pauro vahedheni havapindi nokuti ruponeso runobva kuvaJudha. Amen. Pakasatumwa Pauro kuhedheni vahedheni vatanga kuparidzana vega hakuna anopinda nokuti hakuna anokupinzai muguta dzvene munotopinzwa naPauro. Ndosaka akanzi vaapostoli vavahedheni. Hakusi kuti ari kuhedheni kwakusina vanhu vanokwalifika kuti apostoli, vanhu vaMwazha vaiveko but vakati vanhu havapindi hapana pekupinda napo. Haleluya. Amen. Vakazikanwa naMwari kuti havana pekupinda napo nokuti havasi veimba yaIsraeri. Saka vanotoda munhu weimba yaIsraeri kuti vapinde. Amen. Ya saka nyaya dzoda kuyasodzidzwa zvakadini zvakanaka. Hadzidi kungotaura. Haleluya. Hadzidi kungotaurwa. Dzoda kuti Mwari vatotibatsira. Especially bhuku yazvakazarwa ya musatambe nani. Amen. Haingotaurwi. Vanhu vanoda kungoitaura ndo vanozopedzera kuti
zvikanzi chikaronzi aiamerica, zvikanzi chikaronzi china, zvikanzi chikaronzi irussia. Iwe masuperpowers epanyika ndo amakuisa musoko raMwari. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Haisi nyaya yatinoda kutaura yedu nhasi. Tangoti tingokumutsayo ndangariro nemwoyo, nekuti Peter anti ndinonyorazve zvinhu izvi kuti ndikurangaridzei, kunyange magara muchizviziva henyu, asi ndonyora ndichikumutsa ndangariro dzenyu kuti mugosara mucheuka zvinhu izvi, kuti kana ndaenda munofanira kusara mucheuka zvakataurwa naPeter nana John. Haleluya. Ameni. Tine mashoko akataurwa mushoko raMwari pana Isaiah chapter 66 ndizvo. Ndo handikuda pavhesi ya1. Isaiah 66 verse number 1. Yeah. Zvanzi naJehovha, kudenga ndicho chigaro changu choushe, kudenga ndo chigaro changu cheushe, nyika ndicho chitsiko chetsoka dzangu, nenyika ndo chitsiko chetsoka dzangu. Mungandiakira imba yakadiniko? Kureva kuti mashoko aya ataurwa naMwari ari kureva kuti Mwari andizika ndiye anoconnecta heaven and earth. But kana achiconnecta heaven and earth, tsoka ndo nedziri pasi. Amen. Iye anenge ari kumusoro, musoro unenge uri kudenga, tsoka dziri pasi. Saka tsoka dzemunhu, amen, dzinowanikwa pamuviri. Saka dzikutarwa naMwari apo ari kuti inini ndinenge ndiri musoro, ndiri kudenga, muviri wangu uri panyika. Saka kana Mwari ari kudenga, musoro wake uri kudenga, muviri wake uri panyika, zvinoreva kuti God is omnipresent. Ari kudenga at the same time ari panyika. Yes. Ndo zvinoreva kuti omnipresent. Zvinoreva kuti the head is in heaven and the body is on earth. Saka body ne head zviri united. Ndo saka akati ava vaviri vachava one flesh. Saka Mwari musoro nemuviri is one flesh. Saka akaconnecta earth neheaven. Ndo hope dzakarotswa naJakobho asvika paLuzi achienda kwaLabhani achitiza Esau mukoma wake. Akaona ladha rakanga rakamira panyika kudai, kumusoro uko rakanopinda mudenga, vatumwa vachikwira nekudzika paladha iro. Haleluya. Amen. Saka ladha ndiani? Ndo pari kuti Jesu abhabhatidzwa naJohani. Haleluya. Vakaona vatumwa vachikwira nekudzika pamusoro pake. Ndo ladha rakakonekta earth and heaven. Saka Jacob paakarota hope akati this place is awesome. And this place is none other than the temple of the living God. It's the gateway to heaven. Yes. Hallelujah. Amen. Saka Luzi hainzi Luzi pamazuva aya. Hallelujah. Ndo inonzi yakunzi yesu Bethlehem. Ndo pakarara Jacob pa. Amen. Ndo paatsamira dombo rakatsamira ngari Kristu. Ndo rakamuratidza ladha. Because this place is the temple of God and it's the gateway to heaven. Saka Jesu anoti hakuna anouya kuna Baba asina kwandiri. I am the gateway to heaven. Amen. Saka vari panyika vanopinda maari mumuviri, vova parts of his body. Kana vava parts of his body, they are guaranteed of heaven. Nekuti ndiye anoconnecta heaven ne earth. Yes. Hallelujah. Amen. Ya saka nyaya panapa ndekuti tsoka dzaMwari dziri panyika, musoro uri kudenga, but zvinhu zviri two zvakabatana one body. Saka Christ is one body with many members. Ndo mashoko aitaurwa naOrma. Hallelujah. Amen. Saka zvakaitika rimwe gore ndezvokuti mumwe murume ainzi Sauro. Amen. Akatambudza chechi yaKristu. Ndobva Kristu vauya vachienda kuDamascus. Ndobva vati Saul, why do you persecute me? Kureva kuti Paul paari kutambudza chechi ari kutambudza Kristu. Because the church is the body of Christ. And the body of Christ is Christ himself.
ndosaka inzwai pane zvimwe zvinhu zvinonetsa so asi tinoda kuti Mwari vatibatsire. Ndosaka muchiona kuti uyu murume uyu akabata mvurawo akabva panapa akaenda kumba akatanga kurwara ari kumba. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hama dzake dzavanonamata nadzo dzikaenda kunomuona akarara. Inobvunza kuti hama indava chii kurara kudai. Amen. Pane one part inoresponda. Haarespondi nemakumbo nemaoko, anoresponda nemuromo. But muromo une language yaunotaura. Amen. Amen. Muromo uri mumusoro ndio unotaura kuti mudumbu mangu muri kurwadza. Mudumbu mani memuromo. Saka it means the stomach belongs to the mouth. Yes. Kana kuti gumbo rangu riri kurwadza. Hallelujah. Amen. Chinotaura mashoko yawo muromo. It means the leg belongs to the mouth. And the mouth is in the head. Ndosaka chiti ukabvunzwa kuti kozaita sei unoti chigunwe changu chiri kurwadza. Chigunwe chinotaura mashoko yawo muromo. Nzeve ndedzakanyarara. Maoko anenge akanyarara, muromo ndouti chigunwe changu. Kureva kuti chigunwe ndechemuromo nemuromo ndewechigunwe. Amen. Zviri kureva kuti muviri uyu uri kurwadziwawo ndewe musoro nemusoro ndewe muviri. Saka ukabata muviri wabata musoro. Ndosaka muchinzwa kunotaura kunoitwa nevanhu panyika panapa kana vachiyokudza nezvekurwara. Unonzwa ukanzwa mudumbu mako muchirwadza zvoreva kuti ukanzwa musoro wako uchirwadza zvoreva kuti mudumbu mako hamusiraiti. Makambozvizwa musoro ndio unoripota kuti mudumbu munomira musoro. Hallelujah. Zvinoreva kuti these are one. Amen. Amen. Saka ndo zviri Kristu nechechi. Saka Paul aipersecuta chechi, aipersecuta Kristu. Hallelujah. Amen. Saka as we are here as the church of Christ, as the church of God, Christ is here. Amen. Amen. Saka musazoti Mwari anambosvika kuZimbabwe. Unomwari achapururika kuti utore mapapiro epamusoro wazvidzira. Aiwa. Ari kutofamba achikura nemizunguko. Achitaura nemi every day. Muchitoramba zvantaura kuti atada, toda kuzonzwa ndachazonzwa Mwari, ndoda kuzonzwa kuti Mwari acha. Haini Mwari anotaura neni. Ndoda kuti azondiudza shoko raparidzwa ndiri here. Achataura izvozvo. Atokuudza paparidzwa shoko. Hallelujah. Amen. Saka idzi inyaya dzoda kuti Mwari vatibatsire tidzidziswe naMwari. Tirege kudzidziswa nevanhu nokuti shoko rakati hakuna munhu anofanira kuti akudzidzisei. Asi kuzodza kwake kwamakagamuchira kunogara mukati menyu ndokuti kudzidzisai. Saka kuzodza kwake chi anoti the spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. Saka inonzi anointing haisi oil ba, Holy Spirit. Saka vaya vachiri kunoendwa neoil vaya vachiri kusunganira kwaMozisi havana kutenda kuna Jesu. Kuna kuchanoendwa munhu neoil, kwako anoendwa munhu neHoly Spirit. Yes. Saka oil chaiye chiprofita chaireva Holy Spirit. Saka Holy Spirit paikauya oil yakapera kushanda. Hey. Hallelujah. Amen. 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 Kuna mati vakatombotaura chirahwa chokuti makandoona ndine nzara mukandipa zvokudya. Vanhu vakatonetseka takamboona kuti ndine nzara. Zvikanzi pamakapa muwe vadiki hama dzangu dzotenda kwandiri idzi makapa inini. Yes. Saka rikuti pamakapa chechi makapa ini. Hallelujah. Amen. Ombaenda kumbudza kuti makandoona ndine nzara mukasandipa zvokudya. Saka takamboona riniko pandakaregedza kupa zvikanzi pamakarega kupa ava vanonamata makaregedza kupa inini. Saka izvozvizvi pamunoregedza kutipa inini muri kuregedza kupa Mwari. Saka muchaenziendai kumoto nokuti makandoona ndine nzara mukasandipa zvokudya. Hallelujah. Amen. Imbofunga kuti how many days do I preach to you here for 2 hours? 5 days per week. But hauna kana zuva rawakambotipawo mari yekutenga April. Kuti ndakavaona but handina kana mbomba kana sendi. Vanhu vakanyima inini yokai. Hallelujah. Amen. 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 Saka une mhosva yekunyima. Kwete kunyima munhu asi kunyima Mwari. Hey. Iwe uchaidairira hako wegai. Hallelujah. Amen. Tida kuti Mwari vatibatsire
timbovhura bhuku yajakobho tinzwe James. Ndinoda James iri after vaHebrew ka sarasike kavhura bhuku after vaHebrew ndo kuna James. James chapter 1 verse number 12. Iwe vhura rako rechirungu unoti uyakaverenga shona yaverenga chirungu nekuti pane vakaenda kuchikoro pana nokuti utonzwa kuti ni shona haneyasenzwise asi pakataurwa English. Amen. Amen. Pane vakarodwa nenhema dzepanyika vanoti akadzidza vakanyeperwa kudzidziswa apo zvinhu zvepanyika inhema dzega dzega hakuna kana chokwadi chodzidzwa panyika. Amen. Amen. Ndosaka muchiona kuti ukanyora kuchikoro metse vanoti it's correct havati it's true. Kureva kuti kuchikoro hakuna truth kunongoona zvinhu zviri correct che. Saka zvinhu zviri correct netruth zvakasiyana because the truth is Christ. Saka zvinodzidzwa kuchikoro hazvisi true zviri correct. Hallelujah. Amen. Saka zviya zvekunzi nyika inotenderera zuva harifambe nyika ndo inotenderera zviri correct but it's not true. Amen. Amen. Zviri true ndezvekuti Joshua akanyengetera kuti zuva rimire vachida kuti vamborwa hondo ndobva zuva ramira ndobva varwa hondo kusvika yapera akazotanga kufamba hondo yapera. Saka chaifamba pamazuva aJoshua chi izuva amene kuti nyika ndo yakazotanga kufamba rini. Saka it's not true kuti nyika ndo inotenderera kuita usiku yotenderera kuita masikati yotenderera but chinonakidza ndechekuti Zimbabwe kubva ndichizvarwa hatisati tambofuma tiri kuCanada kutaridza kuti yatenderera nyore. Canada yombowewo kuno but wakanyeperwa ukatozvibvuma ukatoita degree uchiti kuita science kana kuti geo wakatonyeperwa. Haleluya. Amen. Dai nyika yaitenderera taimbofuma Indian Ocean iri kuno isusu tiri uku but hasa zvamboitika asi muno kuti nyika inotenderera. Makamboona vhiri remota ritenderera pane pati inosara isina kumbotsika pasi. Saka tongai mega mumene kuti makadzidza chokwadi. Hallelujah. Amen. Tine mahistorians today vakadzidza history yakanyorwa naCharles Darwin yekuti vanhu kuti vazova panyika panapa pakaitika inonzi evolution. Vanhu vakaevolva kubva kuzvigorira vakazotaura zvana homo sapiens vana homo erectus nanani unazvo iwewe wakazvidzidza. That's not true. Hallelujah. Zviri correct but it's not true. Shoko raMwari chapter 17 yamabasa eApostori rinoti Mwari ndiye anopa vanhu vose upenyu nekufema nezvese. Chungu chocho to breathing. Iwe wakadzidza kuti breathing inobva kumiti. Mumiti ndo munobva oxygen. Ndozvo wakadzidza iwe. Is it true? It's correct, it's not true. Hallelujah. Amen. Kana uda kuona kuti it's not true enda paRoyal Hospital kana mudesert unofema oxygen inobva ukaenda paRoyal Hospital pana vanhu vari kufa. Miti yemisasa mamapazi akatodongorera muwadhi kudai munhu achifa ari pambedha kutanga kufema apa munhu anotofa akaisirwa tengi reoxygen kupuwa iyo chaiyo but achifa. Iyo miti netengi zviripo zvopruvha kuti Mwari ndiye anopa kufema. Kana ati stop breathing hazvina basa kuti tengi riripo kana kuti miti iripo you go. Saka dzaidzai nhema dzawakadzidza dzia they are all lies. Zvino nhema ndiani? Satan. NdiSatan. Ndosaka mutoona kuti kana maakugraduata munhema dzacho munopfeka machira eblack. Black represents darkness. Darkness is the devil. Mashoko acho hanakidze asi ndiwe manje. Haleluya. Amen. Saka ndikutaurira chimwe chinhu. Shoko raMwari iri kana kuti Mwari haana kana chinhu hwani chaanotenderana nezvinoitwa panyika pana kunze kwakumunamata chete.
Haleluya. Amen. Anokutenderana wanomunamata chete. Zvimwe zvese zvamunoita ndezvenyika. Amen. Okay. Inonetsa. Inonyakuwadza vanhu vakadzidza. Ndosaka Mwari akataura kuti uchenjeri hwenyika hupenzi kuna Mwari. Chaanoti uchenjeri hwenyika, wisdom of the world, education, yakanzi it's foolishness to God. Saka kuva scientist is foolishness to God. Saka mascientist ndo vakagadzira mavaccine atiri kunetswa nawo nehurumende. Aiwa, it's foolishness. Saka inongobayiwa mafunzi. Foolishness is for fools. Wisdom is for the wise. But not the wisdom of the world, but the wisdom of God. Yes. So what is the wisdom of God? What Paul wrote, but we preach Christ crucified, a stumbling block to the Jews and a foolishness to the Gentiles. But to those who are called, both the Jews and the Gentiles, Christ is the power of God and the wisdom of God. Yes. So Christ is the wisdom of God. Education is the wisdom of the world. So I know to chapter 1 verse 18. Hey, in the first Corinthians chapter 1 verse 18. In the mashoko akataurwa na Paul. Kana shoko ramari akuparidza Mwari akamuropafadza ane masters. Iwe. Verse number 19. Verse number 18. 18. Aya manje wakafunda avadi kwanzwa mashoko yo. Unopesa nawo. Wakabva kuma university. 1 Corinthians chapter 1 verse number 18. Inoti. For the message of the cross is the gospel of the cross. What is the gospel of the cross? It is Christ who was crucified on the cross. So Christ is the message of the cross. Christ is the gospel of the cross. So we don't preach the cross, we preach Christ crucified on the cross. Yes. But that message, that Christ, is foolishness to those who are foolishness to those who are going to hell. Christ is foolishness to those who are going to perish. But to us who are being saved, it is the power of God. Christ is the power of God. The message of the cross is the power of God. Yes. Verse number 19. Yes. For it is written. For it is written. Open quote. Open quote. I will destroy the wisdom of the wise. I will destroy the wisdom of the wise. The intelligence of the intelligent. The intelligence of the intelligent. I will frustrate. I will frustrate. Yes. All intelligence is something like this. We will be frustrated by God. So what do you see? Hallelujah. Yes. Yes. Verse number 20. Verse number 20. Where is the wise man? Where is the wise man? Where is the scholar? Yeah. Are going to wise man, this scholar. My professor. Where is the philosopher? Varikupi ma philosopher. Vana madhuku varikupi. Yes. Is not God made foolish? Is not God made foolish the wisdom of the world? The wisdom of the world. Yes. Saka dzidzo yese ipanyika ma masters, ma PhD, it was made foolish by God. Yes. So we are busy gathering foolishness, loading ourselves with foolishness. Yes. And it was put on this. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Hey, those who need foolishness. Hey, murukita corruption. Hey, murukita corruption. Hey, murukita corruption. You know also no corruption. Akunda kuna mirror kwa. Yes. Utaona chimirwa na biti. Biti ari kumirani. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Ari kumirira minister akaita corruption. But mamusha kupota nezero kuti akuita corruption. Mwenda kuna mirira kuti haana kuita. Haana kuita. Otobuda mkoti ndawa. Decide by order. Amiri wane kweta. Rapota ntuwina corruption. Haipo. Hallelujah. Kusoma kwa pamberi pe vanhu kuconfuse vanhu che.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Verse number 21. Verse number 21. For since in the wisdom of God, For since in the wisdom of God, the world through its wisdom, the world through its wisdom, the wisdom of God and the wisdom of the world, but the world through its wisdom did not know him. did not know God. Yatadza kuziva Mwari haina wisdom here, inayo, Yes. but yatadza kuziva Mwari. Yes. Saka kutoenda kumakona. The world through its wisdom did not know God. Yes. Saka Mwari haazikanwa kuburikidza nekudzidza science, haazikanwi kuburikidza nekudzidza geography, Yes. haazikanwi kuburikidza nemaths. The wisdom of the world. The world through its wisdom did not know God. God was pleased through the foolishness of what was preached. Muzamuka kuti mukatadza kuziva Mwari, Mwari anorwadziwa. Nyika yakatadza kuziva Mwari haarwadziwe, anotofara. Yes. Amen. Mwari akafadzwa nazvo zvepi zvekuti nyika ine uchenjeri hwayo yakadzidza yakatadza kumuziva, ndoba Mwari ati sharp fine. Yes. Po zvekuti Yes. haleluya. Yes. Ndosaka Jesu akamboita kashort prayer akati ndinoda kutendai Baba ishowo kudenga nepasi, Yes. nokuti makavanzira vanhu vakachenjera zvinhu izvi mukazvizarira vacheche hongu, nokuti ndizvo zvakakufadzai. He was so pleased. Yes. Amen. Amen. Saka God was pleased Yes. that through the foolishness of preaching he might save those who believe, Yes. not those who are educated, Those who believe. those who believe. Yes. Amen. Amen. Saka the gospel of Christ is foolishness Yes. to those who are not going to be saved. Yeah. Who are perishing. Amen. Amen. It's foolishness to those who are perishing. Yes. Tivanhu Kristu kudai vanhu vati ari kutiwa ambomira pakona ponzi wanzi hatora zina basa, Aiwa. havana zvokuita. Iye murume mukuru akadai achena musoro we Yes. ashaya zvokuita, Yes. zvokuita zvipi zvinopfuura izvozvi. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nekuti vadzidha vakanga vauya kuna Jesu Yes. vakamubvunza zvikati tingaiteiko kuti tibate mabasa aMwari. Yes. Saka naJesu basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Wakatuma. Yes. Saka ndakatenda ndikuita basa rani Ramwari. kana uchinzwa chinzi basa raMwari ndiro randikuita, Yes. kwete zvamunoswera muchiita zviya. Amen. Amen. Yes. Verse number 22. Verse number 22. Jews demand miraculous signs. Jews, when the word is preached, the Jews demand miraculous signs. Saka pakaparidza Jesu pana chapter 8 akanzi uchatiitira chiratidzo chipi kuti tione tikutende. Yes. Todai miracle, todai sign. Today is Jesu akati rudzi rwoupombwe, Yekuti. an adulterous generation seeks after miracles. Yes. Is right, an adulterous generation seeks after miracles. Kuno kuma adulterous generation ndivari kusora vachiteera mamiracles ana Magaya Yes. nana Fred. Yes. An adulterous generation. Yes. Rudzi rwoupombwe, Yes. kureva kuti rudzi rwaSatani Yeah. ndorwunoda zviratidzo. Yes. Haleluya. Amen. Ndobva vavaudza kuti no sign shall be performed unto you Yes. except the sign of Jonah. Yes. What was the sign of Jonah? For Jonah was in the belly of the fish for 3 days and 3 nights. Yes. So also the Son of Man shall be in the heart of the earth for 3 days and 3 nights. Saka kumedzwa kwaJona nehove chaiva chiprofita chareva kuti Jesu achavigwa muguva 3 days and 3 nights. Yes. Hazina chekuita nemari kana kubudirira kwako zve. Yes. Saka kunorutswa kwavakanoitwa kuNinevhe chaiva chiratidzo chokuti gospel kana Jesu amuka abuda muguva, abuda mudumbu rehove, Yes. vhangeri ichazoenda kuHedheni. Saka ndopa yakutorwa naPeter akuenda kuna Cornelius. Yes. NdiJona ari kuenda kuNinevhe. Yes. Haleluya. Amen. Ende Ninevhe yaparidzwa shoko raMwari ndobva yatenda. Saka vaHedheni vaparidzwa ndobva vatenda. Iwe Ninevhe pakaparidzwa naJona, mambo ndiye akadaidzira kuti vanhu vese ngavatendeuka, ngavarege kutya, mumbegadzire kuenda kumafuro nhasi. Yes. Sina mate Mwari. Pakaparidza Peter, Cornelius neveimba yake yose.
Cornelius ndimambo weNineve. Yes. Nevanhu vake vese. Uko Cornelius nevemba yake vese vakatenda. Yes. Peter akati pane hanga dziise mvura here. Yeah. Kuti ava vakapiwa mweya mutsvene sesu varege kubhabhatidzwa. Yes. Akarayira kuti vabhabhatidzwe nezita raJesu Kristu. Yes. Haleluya. Amen. Una chiprofita chaJona chaakubuda kuna Peter. Yes. Saka painzenda Nineve pa chaive chiprofita. Haleluya. Yes. Chaiti Jesu achaurayiwa. Oita 3 days 3 nights akavigomuka. Gospel izoenda kumajendera. Yes. Ende kana enda vanotenda. Yes. Haleluya. Amen. Yes. Musataure zvimwe zvinhu mubhuku iri. Iyi bhuku iri kutaura zvaKristu nekuponeswa kwavanhu chete. Izvekuti uchaita mari, rinogara nherama, uchakiswa, uchaza ai, bhizinesi ravo chasimuka. Hazvina chekuita nebhizinesi yako. Yes. Bhizinesi zvinotozoti kana iye hake ada. Nekuti akangati imi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nekururama kwake. Zvimwe zvinozozviwedzerwa naiye. Saka hazvisi zvokuti ungatoita 10 days urungu muchiti ndinokumbira business, ndinokumbira business. In the mighty name of Jesus, I declare my business. Aiwa. Rurama chete. Kana achida kupa anokupa. Kana asina kukupa, chaaita kuti asakupe ndechekuti uyu waakapa azoexercise love yakatsiwa naJesu agokupawo iwewe. Yes. Hey. Yeah. Amen. Amen. Yes. And the Greeks look for wisdom. Yeah. Vahedheni vakaparidzwa Jesu vane dambudziko vanoshandisa dzidzo yepanyama. Yes. Ndosaka uchinzwa vachiti toda contextual meaning. Context. Exactly. Shoko raMwari harina context. It's all about faith. Faith. Yeah. Saka faith haiswe muzvinhu zvinoonekwa. Context zvinhu zvinobatika. Yes. Saka vanzi vachiti context. Ndo zvinoda vahedheni. Vada zvinobatika ora. Yes. But Peter anomunoita zvakanaka nokuti munomutenda kunyange musambomuona. Vakaropafadzwa vanotenda kunyange vasina kuona. Jesu aitaura Thomas. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Saka vahedheni vanotaura zvecontext matheologians. Yeah. Ndiye vakabva kumauniversity. Yes. Akarodwa nhema mumusoro. Hallelujah. Yes. But we preach Christ crucified. Yes. Sisu toparidza Kristu. Haparidzwa nevese vese. Yes. Hallelujah. Amen. Iwe chapter 2 verse 9 yoti. Iwe Kristu haparidzwa nevese vese. Angomira pano Jesu, angomira pano Jesu, angomuka Jesu, angoda mari Jesu, angoita nzara Jesu. 2 Peter chapter 2 verse 9. Hallelujah. Kristu haparidzwa nevese. Chapter 2 verse 9. 2 Peter chapter 2. First Peter chapter 2 verse number 9. Verse number 9. Anoti asi imi muri rudzi rwakasanangurwa uprista hwamambo, the priesthood of the Lord, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira kuda kuti uyo haatiremerwe vanhu, akazviwanira vanhu vanoitei kuti muparidze kunaka kwaiye akakudanai, kuti mubve parima, mubve mudarkness, muuye kuchiedza chake chinotamisa, mubve muna Satani muuye muna Kristu. Saka Kristu akatozviwanira vanhu vanomuparidza. Saka vari kuchita akuwaka maBible college ekutrena vanhu vanoparidza Kristu ndezvavo ziya. Akazviwanira vanhu kare. Hallelujah. Amen. Amen. Haatsvagiri vanhu. Yes. Asi vanhu havo according to Timothy pana chapter 4. Ari kuti vanhu ndo vachazviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo. Yes. Kuna kuti kana vanhu vakuzviunganidzira vadzidzisi vanotora vakomana vakaita savava vovaendesa kumakoreji vazvigadzirira vadzidzisi vanotaura zvinofadza nzeve dzavo. Ndo vanenge vava kuti go deeper men of God. Vachiti gore rino nderako. Hallelujah. Vadzidzisi vevanhu vakazviunganidzira through the colleges. Vhangeri vakadanwa naJesu haisi kufadza vanhu. Ndozvaitika pari rwairohwa. Imi muri kuti kana mukaparidzwa munopa munhu mari ke? Vakomana vapfuma nokuparidza. Vamwe vakarohwa vakafa nokuparidza. Avaita mari nokuparidza. Vakadzimba kuna Navhainono nokuparidza. Vamwe vakafa nokuparidza. Vana Stephen vakafa nokuparidza. First sermon yaStephen. First sermon akafa.
Ngutaura nhoroondo. Ungataura nhoroondo yekufamba kwaizera kubva Egypt. Yes. Asi munzwa matombo akapwanyiwa. Yes. Haleluya. Amen. Ava vaparidza vava vakadzimba kuna mumakomo. Yes. Dzinoyera dzisingaiti. Yes. Shoko raMwari. Yes. Hallelujah. Verse number 12. James chapter 1. Saka zveeducation yepanyika Mwari haadhire nazvo. Unopedza shoko raMwari rinotaura zvakanaka achiti vaJudha vakati vaiziva kuti Petro naJohani vanga vasina kudzidza, vakashamiswa nezvavaitaura, vakaziva kuti vaive naJesu. Vakasiya kuti Jesu haadaidzi vanhu vakadzidza. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Iwe imboenda chapter 1 verse 26 yavakorintho yekutanga. Unzwe Pauro aitaura iya ndikutaura Jesu haanyanyi kutora vanhu vakafunda stere. Zvekuti munhu akaona kuti akaenda kuchikoro ozooneka aiwa hazvisi zvaKristu zviya. Chapter 1 verse 26. 1 Corinthians chapter 1. Yeah. Verse number 26. Inoti brothers, think of what you were think of what you were when you were called. By Christ. Not many of you were wise Not many of you were wise by human standards. by human standards. Not many were Amen. influential. Yes. Hallelujah. Amen. Not many of you were wise by human standards. Yes. Huh? Yeah. What is wisdom based on human standards? Yes. Now wisdom inonzi iri based on human standards. Wisdom means education. Saka vari kuti when you were called, not many of you were wise by human standards. Kuti havasi vazhinji vakadzidza vakadaiti. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. And not many were influential. And not many were influential. Not Havana kumbotora vanhu vangana maposition of influence. Avatora vasora kurwizi vachipedzawo. Yes. Havana kuenda kunotora vafarise nana Gamarieri vakanga vakadzidza ayo. Yes. Avatora mafishbong. Yes. Hallelujah. Not many of you were influential. Not many were of noble birth. Not many were of noble birth. Kureva kuti vakatorwa naJesu havasi vazhinji vanga vakazvarwa kuna naAvenues Green. Yes. Iye wacho akatoberekerwa mudanga. Yes. Makaberekwa kwaAvenues ka? Hallelujah. Amen. Aiwa hadini vakadaro. Yes. Makaberekwa mudzimba dzine mari kai? Yes. Hadi vanhu vakadaro. Yes. Hallelujah. Amen.